parizino seshoko rakaridzidziswa nomunanda waMwari weAfrica yokuti makavaitira vaMwari vedu kuti vave usheni hwemuprista kuti vabate basa panyika Africa yedu. Zvino pano tinoushe Africa yedu. Zvino ndichakumbira muevhangeri Magumise naBishop Kadzima kuti vatitaurire vaenzi vatishanyira pano vatungamiri vedu vakuru vehurumende. Kudzai Jehovha! Kudzai Jehovha! Afrika yedu tinotenda Mwari. Afrika yedu tinotenda Mwari nevaenzi vatishanyira pazuva ranhasi. Ndichakuzivisai ndichitanga nekuruboshwe rwangu, kutanga neari kumucheto kudivi rekumabvazuva anonzi Comrade Pfumvuti, imemba yeprovince. Ndinotenda nekudzidziswa vatungamiri vedu vehurumende vatishanyira, vaswera vainesu vachinzwa shoko, vachiwana kudya kwemweya muAfrica yedu. Saka ndichatanga neari kuruboshwe vanonzi Comrade Pfumvuti, anonzi Comrade Pfumvuti anoshanda ari muprovince yemunomu Harare, iri member yeprovincial leadership, vachitarisana nebasa relogistics. Sanganai nevapostori veAfrica, Comrade Pfumvuti. Africa yedu, Africa yedu. Vanotevera, anotevera vanonzi Onesimo Gore, anonzi Onesimo. Amen. Muafrica yedu anotevera anonzi Comrade Onesimo Gore, the provincial political commissar kuZANU-PF, vari zvemubati wehurumende. Africa yedu. Hallelujah. Munhu mumwe chete haanzi vari. Iwe ipe mazita acho itike. Onesimo Gore ari kutera Onesimo Gore uyu anonzi Amos Midzi, ambotaurwa pacheche uya ndiana baba vakaenda kunoona mwazha vadedzwa vari kwagweshe kunziona mwazha wakwakuzviita Mwari. Baba veuyu Amos Midzi ndova vakaenda vakanoti aiwa usi Mwari, asi mweya waMwari wanyanya kuzara mauri. Amos Midzi, chairman weHarare province.
wamudzidzisi Paulo Mwasha waAfrica Amos Smith kwasisa cheche Afrika yetu, Afrika yetu, haleluya. anotera shino anazikome dinoa magondo mangondo naye imember ye-Central Committee ye-ZANU-PF Comrade Noah Chingamidza Cheche Afrika yedu, Afrika yedu kwa. Haleluya! Afrika yedu hakuna kusuwa mimba ya mari mufaro saka hurumende necheche zviri chimwe chiri tiri ushanda upirista kuti tibate basa panyika zvino nhasi mufaro wacho wakawanda Politburo yasumuka memba yePolitburo uyu wekupedzisirawo Tendai Savanu ndiye memba yePolitburo muZANU-PF muHarare muno neZimbabwe yose kuda Jehovha ndiye Comrade Tendai Savanu ndiye atichapa mukana wekuti ape mashoko kune michechi nokumutumwa waMwari akamirira vamwe vake vainawo. Comrade Tendai sanganai nechechi Afrika yedu, Afrika yedu, Afrika yedu. Haleluya. Pamusoro mudzidzisi Mwasha weAfrica yedu mabishops ose anobata basa pamwenawo nechechi garai pasi baba vaPomwaja mutumwa Pomwaja nemabishops ose sangano redu rose re-apostolic yeAfrica ndiri kuti pamusoro ndauya pano sekuziva kwenyu baba Didmus Mutasa ndivo vachifanira kunge vari pano, asi nekuwanda kwemabasa vatituma kuti tiuye tizove nenyu zuva ranhasi. Asika kuvepo kwedu pano takamirira mutungamiriri wedu, kuve kwedu pano takamirira vaMutape. Ukasvika uchinzi uri nhengo yeAfrica Apostolic Church, African Apostolic Church, ukasvika pawakatosvika wamirira mudzidzi Pomwaja, mudzidzisi Pomwaja. Saka isi kusvika kwatotosvika pano tamirira vaMutape. Asi regai nditaure ndichiti isu kuhumene, isu kumusangano wedu weZANU-PF ndanzwa zvakachitika pano ndikaona kuti ko inga ndangariro dzedu nevhizheni yedu nezvatinoona zvimwe chetezvo. Pano tiri kutaura neAfrica yedu. Mwari pavakasika
vakasvika pasi rino vakapa mapazi, iyo inonzi Africa, iyo inonzi Asia, iyo inonzi Africa. Mwari vaonesa izvozvo ndokuti kuAfrica ikoko ndiani mutumo watingaise, ndokubva vawana munhu wavaifungidzira kuti uyo angakwanise kunobata basa, ndokubva tapiwa munyika yeZimbabwe muAfrica mudzidzisi Paul Mwacha. Hakuna nyika ingarurame kana vanhu vadziri mhondi, hakuna nyika ingarurame kana vanhu dziri mbavha, hakuna nyika ingarurame kana vanhu vari mhondi. Asi tinoziva kuti chechi ine basa guru rekururamisa nyika. Mwari vakazvironga izvozvo kuti zvandapa nyika neutongi hwayo, asi kunofanira kune vamwe vadzidzisi vachaita kuti nyika inorama. Saka naizvozvo sangano rino isu kuZANU-PF tinoti isangano redu. Ndinobva vanopokana kuti kwaitwa mutungamiriri ndiani, vamwazha havana kuzviisa asi vakaiswa naMwari. VaMugabe havana kuzviisa asi vakaiswa naMwari. Saka ini ndingazwani anoti aiwa dai ndini ndaita mudzidzisi ndinozova ani kana zvakarongwa naMwari. Hanzi chasungwa mudenga, handiti ndizvozvo? Ko ini ndingazwani angada kuti VaMugabe dai ndanga ndiri ndayepo, zvakasungwa nani? Saka ndoda kutenda hangu kuti chokwadi zuva ranhasi harisi zuva ratatambisa, asi izuva ratawana maropafadzo. Izuva unoziva kana zvinhu zvichinakidza ugoona kuti nguva yekufamba sei. Ndanga ndichinzwa kunakidzwa, ndanga ndichinzwa mataurirwo anga achiitwa nekudzidziswa. Ndazoti kune mwe watinoshanda naye ari muno, ikati mutitengero mabhuku ezana. Nekuti pane mukomana anga achitaura nhoroondo ndachingoti ari kuverenga, asi anga achitaura ndazozviratidza kuti aiwa zvese zvanga zvakanyorwa mubhuku, asi anga achitaura. Zvino tave nenguva yakanaka chose, tave neropafadzo, tave nekudzidziswa. Dai Mwari werugare akomborera sangano, dai Mwari werugare akomborera mudzidzisi Paul Mwacha, dai Mwari werugare akomborera mabhishopu ose, dai Mwari werugare akomborera sangano rose. Maita zvezvi ndatenda. Savanno. Savanno. Tendai Savanno. Ari politico. Amos. Baba midzidzo vaya vakazwaka ndiri pakushanda kuti ndiri Mwari ndabatwa mtsondisa ndiri Mwari ndokubva vainga kwaina kurosa kuti uyaone mwana munun'una wako kuti ndini Mwari ari munhu
achibvawe yakazodibata kuti hausi mwari munhu uri munhu asi mweya wamwari ndowanda munani mauri midzi wacho anaro bhuku iro anaro akasvikotiverengera patakapinda munzi make mitsuri anazo uye pakarekeri yatinaye pati kupinda paiti angari hurumende nguva iyo yakatipegera Afrika zvanzi nevatungamiri venyika vehurumende vatiinawo pano mwoyo wedu wanyanya kubayiwa wabayisiswa mutumwa wechinomwe naye rwadzokererwa mutumwa wechinomwe Tuma masana
pari zvino vanhu vagamuchirwa muchechi vava kuita 134 kudzai Jehovha, kudzai Jehovha. Gamai tigamuchireko zvino kungati ngoni dzaishe wedu Jesu Kristu norudo rwaMwari Baba nokuwadzana kwaMweya Mutsvene zvive zvingagara nemi mese zvino kudzamarara kwekusingaperi. Afrika